Lesson number 5, directed numbers. Tiri kuda kutaura pamusoro pema-directed numbers. So before we get into the topic, toda kutanga tadefina kuti chii chinonzi ma-directed numbers. So by definition, chinonzi ma-directed numbers, these are positive and negative numbers. Let us give an illustration yezvatiri kutsanangura. So let us say kuti we have a number line. This number line tichatangira pa0, toda kuisa ma-integers chete, toti 1, 2, 3 and so forth. At primary level, taidila nema-positive numbers. But now, since takustada a little more advanced mathematics, ordinary level mathematics, takuinclude ma-negative numbers. Anotangira iwo pana -1, -2, -3 and so forth. Saka ma-positive numbers anoramba achiincreasa kusvikira ku-positive infinity. Ma-negative numbers acharamba achiincreasawo zvakare kusvikira ku-negative infinity. So this is the idea of the number line. Kana takustada O-level mathematics, actually kutangira kuform 1 and form 2, tinowedzera ma-negative numbers. So this is an extension of the negative number. Let us take a detour. Timbodzokera primary. Timboona kuti what were we studying at primary level? At primary level, let us give an example. Tikati 3 minus 4. Our answer was it can't. We did not have an answer for 3 minus 4. It can't. It was not possible at primary level. But now, since tower at O level, takuita ordinary level mathematics, tikatora the same problem and 3 minus 4, we now have an answer for it. Chinoita kuti tikwanise kuva ne-answer for this problem inhau ye-extension yatakaita pa our number line. So this is going to be our number line. We also have 0, tina 1, 2, 3. We have -1, -2. We can also put -3. Saka before tasolva panapa tiyaziva kuti what is 3 minus 4. Let us take an example yemaths dzataita even at primary level. Tikati 5 minus 2. We know that we get 3. But toda kuzvidemonstrate pachi pa number line. Tuone relationship iripo between zvatoda kuita panapa nema-concepts atoda kuemploya from zvatagara tichiziva to this new idea of negative numbers. So 5 minus 2, this is 0 and totati 1, 2, 3, 4, 5. Andika. Saka chase ma negative numbers because primary tanga tisina. Saka pataiti 5 minus 2, tinoenda isusu pana 5. Then we count backwards 2 numbers. Saka tichati 1, 2. And we get to 3. That's why answer yedu iri 3. Zvazviri kureva panapa ndezvekuti kana tichisubtracta and on our number line, subtraction inoreva kuti tichamova towards the left. Arrow yedu yakatarisa kuleft. Tabva pana 5 tichidzoka kuenda kuna 3, 5 minus 2. Saka toda kuemploya the same concept panapa manje. It's now 3 minus 4. Toda kuona kuti tikafamba 4 places tichibva pana 3, 4 times tichasvika panamba ipi. So we have 1, 2, 3, then 4. Tasvika panamba -1 kana kuti -1. Zvazvinoreva ndezvekuti 3 minus 4 iri equal to chi? To -1. We now have an answer for 3 minus 4. Hatichati it can't, it now can, because ta-extenda our number line tika include ma negative numbers.
We can look at a second example. Example number 2. Tikati isusu minus 2 plus 3. Toda kuziva kuti iri equal to chi. Tanga tisina any question at primary level yaiti minus 2 plus 3 because tanga tisina an idea of negative numbers. Minus 2 is a negative number. Saka tikaisa futi our number line, then panapa we have 0, toverenga 1, 2, 3, kunoku minus 1, minus 2. Before ta add this negative number and this positive number, ngatitarise example addition yatinoziva 2 plus 3. Iyi taita primary. We know kuti it's equal to 5, but toda kuona kuti zvinoitika sei on a number line. We have a number line, but ndeye primary haina ma negative numbers, saka tikutangira pa 0, toti isusu 1, 2, 3, 4, 5, maybe towedzera 6, then charamba ichikontinya. Remember, saka 2 plus 3 tichatangira isusu pana 2, toverenga 3 places 1, 2, 3, tosvika pana 5. Zvazviri kutiratidza ndezvekuti for addition tinenge takananga kuright, arrow yedu yakapointa in the rightward direction. Tiri kumuvha tichibva kuleft tichienda kuright. Saka ndo the same property yatoda kuuya nayo panapa, patinoda kuadda minus 2 plus 3. Saka minus 2 plus 3 tichatangira isusu pana minus 2 and we count 3 places 1, 2, 3, kureva iko kuti minus 2 plus 3 iri equal to 1. But let us pause a little. Ngatitorei 2a and tikuda kueka question 3 minus 2. We know 3 minus 2 is equal to 1, and tinogona kuisa pa number line 0. We have 1, 2, 3. Saka 3 minus 2 tinenge tichitangira pana 3 tichidzoka 2 times, saka inosvika pana 1. But there's a relationship yatoda titarise. Minus 2 plus 3 yatipa 1. 3 minus 2 ikatipa futi 1. Zvazvinofanirwa kureva ndezvekuti ngatizvinyorei panapa in a different color. Tikati minus 2 plus 3 iri equal to 1, and tova tati isusu 3 minus 2 iri equal to 1. According to the laws of transitivity, inonzi transitivity kana kungoti the laws of logic. Transitivity inoti iyo kana a iri equal to b, andika a yova zvakare equal to c, zvinoreva izvo kuti b iri equal to c. Tikaapply transitivity, maybe let me explain it a little. A iri equal to b, a iri equal to c, saka b inofanirwa kuva equal to c. Let it sink in. It's just logic. I think mukazvitarisa logically you see sense in it. Saka tikada kuchidzosa kunoku, minus 2 plus 3 equal to 1, 3 minus 2 equal to 1. Zvazvinoreva ndezvekuti minus 2 plus 3 iri equal to 3 minus 2. Tinogona kuti isusu minus 2 plus 3 iri identical to inenge yaane 3 to maline rather than equal to ine only 2 lines. Saka minus 2 plus 3 is identical to 3 minus 2. Zvakafanana ndozvatiri kuzama kureva. Saka kufanana kwakaita minus 2 plus 3 na 3 minus 2 uchatiunza to our next point. Point iyi inoti iyo for addition and subtraction you can rearrange the numbers but you should not alter their signs. Sangatitarisei panapa. Chinonzi sign yenumber, maybe tifonga tanga taisa this point before ta discuss what this point means. Saka point yataisa panapa tati isusu tinogona kunyora takati x kana kuti
plus x, tinogona zvakare kunyora iri minus x. Saka iyi yakanzi plus x, it's a general form kana kuti just an example of a positive number. Saka inogona kunzi plus x kana kungonyorwa iri x. Handi kureva kuti kana ari mapositive numbers tinogona kuignore the positive sign in certain instances kana kuti certain cases which I'm going to shed light upon. Kana ari ma-negative numbers inenge yakunyorwa yakanzi chi minus x. So this is a negative number. So the point is saying the number sign either plus or minus is on its immediate left. Saka number inofamba yakabereka sign yayo. A negative number inenge itorina minus kunoku, minus x. A positive number inenge ine ka plus, but ka plus aka dzimwe nguva hakanyorwi due to different circumstances. Let us go back to zvatanga tichiita and demonstrate kuti zviri kufamba sei panapa. Saka let me rewrite sanga zviripo. Tati isusu minus 2 plus 3 yakafanana identical to 3 minus 2. Point inoi ikati for addition and subtraction, and I want you to take note pakanzi this only applies to addition and subtraction. You can rearrange the numbers, but you should not alter their signs. Saka sign ta define a sign as being on the immediate left of a number. Saka tikatarisa 2 panapa, this is a negative number, sign yayo ndi minus. Tikatarisa 3, this is a positive number, sign yayo ndi plus. Tikatarisa 3 kunoku, in the rearranged form of minus 2 plus 3, this remains a positive number, sign iri plus. Tikatarisa 2, this remains a negative number, sign iri minus. Zvandiri kureva ndezvekuti minus 2 plus 3 tai rearrange to become 3 minus 2. Asi tikatarisa minus 2 ino ishi yaramba iri minus 2 kunyangwe nekunoku. Mazviona? Saka tarearrange yedu asi hatina kuchinja masigns. Then tikatarisawo zvakare plus 3 inoi yaramba iri chi plus 3 kunyangwe nepanapa. Asi pano haina kunyorwa because panapa 3 iri kutanga. Saka a positive number tinogona kuignore sign ye a positive number kana positive number yacho ichinyorwa kwekutanga. Mazviona? Saka panapa we cannot ignore it. Minus 2 plus 3 hatikwanise kuignore sign ya 3 which is a plus because iri kunyorwa within the succession kana kuti ingati the procession of numbers. Yet panapa manje we can ignore the sign because 3 is appearing as the first number. So ndo zvatanga tichida kuillustrate panapa. Tikada kuenda kuexample number 3, pamaexamples atanga tichiita, example number 2 for example, panapa tachiita minus 2 plus 3 pa 2a, tikadzokorodza minus 2 plus 3 takaita rearrange is 3 minus 2, takuda kuita example number 3. Example number 3 yedu iri kuti iyo 30 minus 64 zviri equal to chi. Saka tiri panapa we cannot even begin to think of writing a number line because look at this. Hatigoni kutanga number line yedu pa 0 and because obviously tichava nema negative numbers kunoku minus 1 minus 2 and so forth. Answer yedu it's probably going to be negative. Saka tingatangiri number line yedu pana 0 ende kunyora kusvika kuna 64 maona pakakurisa. Saka tinenge takutopenzera mbambo pachitewe cheshindi. It's not practical kana manhamba akakurisa kusolve ma directed numbers tichishandisa the number line.
So this is the point I want to put across. Kuti kana manamba edu akura, tinofanirwa kuemploya certain patterns dzatakuda kudiscussa iko zvino izvi pakusolva kwedu madirected numbers. Ngatitangei isusu neaddition of directed numbers. Our first point when it comes to addition of directed numbers goes like this. This is going to be our first point. When the signs are the same, add normally and assign the general sign to the sum or the answer. Saka, let us dissect this sentence. Kuti tinzwisise kuti iri kutaura pamusoro pei. Then muchazonyatso kuinzwisisa pachaisa maillustrations. Saka panapa manje tiri kuti isusu kana masigns akafanana, when the signs are the same we add. Saka addition inongoitwa chete kana masigns akafanana ari the same. But maaddero atinoita manje, we add normally. You're going to see what we mean. And then sum kana kuti answer. Remember kuti answer yatinowana after addition inonzi sum. To our sum kana kuti to our answer, we are going to assign the general sign. Kureva kuti sign iri general mukweseni medu ndiyo ichange iriyo sign yeanswer yedu. It might be Greek yandiri kutaura, but this point is going to help you understand undimboti kudini. Saka this is going to be our first general statement. Number 1. Tati isusu plus A is equal to plus 2A. Saka handisi kuda kuti munyanye kutarisa kuti nemhaka yatati A plus A is equal to 2A, tichazviita in lesson 6.0 patichatanga kuita algebra and equations. But iko zvinezvi, let us look at the signs. Let us draw our interest to the signs. Saka takatarisa panapa, tati isusu plus A is equal to plus 2A. Saka ndati nini, we do not have to stress ourselves kuti nemhaka ye A plus A yatipa 2A. This is not the subject of this lesson. In this lesson toda kutarisa kuti masigns edu anobehave sei. In our statement tati isusu when the signs are the same, saka in this case we have plus and na plus. These two signs, they are the same. We add normally. A plus A, tika add normally inotipa 2A, and assign the general sign to the answer or the sum. Saka our answer is going to be a positive because we have a positive adding to a positive. Saka zvandazonyora panapa manje, remember zvatataura kumusoro tichiti isusu a positive sign inogona kusanyorwa kana the number kana kuti the term in this case iri kwekutanga. We can ignore it. Saka instead of saying plus A tinogona ngoti A plus A, and our answer instead of writing plus 2A we can just write 2A. Saka this and this, they are the same, and the same also applies for this and this. Alright, let us write our second general statement. So this is our second statement. Minus A is equal to minus 2A. When we have the same signs, when the signs are the same, in this case minus na minus, we add them normally. A plus A inotipa 2A. Saka pandiri kuti add normally panapa pakakosha. Chekutanga kuona kuti masigns akafanana here. Saka apa pa case number 2 masigns edu akafanana ese ma-negative. Kana masigns akafanana hazvinei kuti ma-positives akafanana kana kuti ma-negatives akafanana, we are going to add. Saka our second case makes this point, kana kuti this word add, more relevant. We are going to add normally. Then ku answer yedu we assign the general sign. Saka the general sign in this case is going to be an minus. Maona. Saka kana masigns akafanana minus na minus,
tinoedha normally, saka tinoma-ignore kuti tiedhe. Tinomaita sei? We ignore them. Tinoignore e, toignore ishi. Tobva tangoedha a na a, zvobva zvatipani, zvotipa 2a, then answer yedu inenge iri a negative. This is very, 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 very important. You should take particular note of zvataita case number 2. Let us consider a few examples, then we move on. Example 1. Tiri kuda kuedha part 1, 8 plus 3. Then part 2, minus 8 minus 3. Saka, what is 8 plus 3? 8 plus 3 is going to be 11. And what is minus 8 minus 3? It's going to be minus 11. Saka ngatitore our first part tinyatsokuitsanangura taita sei. 8 plus 3 is equal to. Saka panapa toda kutanga taziva kuti masainzi edu akafanana here. Masainzi edu akafanana, panapa pana plus panapa, kunyange yake asina kunyorwa. Saka since masainzi edu akafanana, we should add normally. Saka takuedha 8 plus 3 tichiignore masainzi. 8 plus 3, 9, 10, 11. Saka answer yedu panapa inenge iri chi 11. Tobva tati, but kana masainzi akafanana, our answer should contain the common sign. Saka what is the common sign? The common sign is plus. Saka izvi ndazvinyora in a different color because tinogona kuzviomita, tinogona kusazvinyora because in certain instances the positive sign is dropped. Saka panapa in our answer we do not consider the positive sign, and pana 8 wekutanga hapana kuiswa positive sign because inamba yekutanga in a series of numbers. Let us look at number 2, kana kuti part 2 of our examples. Part 2 yakati iyo minus 8 minus 3 is equal to tawana minus 11. Saka zvatinotanga kuita, we notice kuti masainzi akafanana here, hongu akafanana, minus na minus. Totati alright, we have to add. But pakuedha kwedu tichaignore masainzi aya minus na minus, tichazviignore pakuedha kwedu. Takungoti 8 plus 3. What is 8 plus 3? 8 plus 3 not pan 11. Then what is going to be the sign of our answer? The common sign, which is the negative. That is how we did it. Okay, let us consider another point, then we also take on other examples. This point is kuti when similar signs meet, they become a positive sign. What does it mean? Let us look at general examples. Saka our first general example iri kuti iyo a plus a is going to be the same as cannot equal to a plus a. Saka chii chiri kuitika panapa? When similar signs meet. Saka pane a meet and greet iri kuitika papa. Murikuzviona? Saka e plus yasangana ne e plus. Asi zvinowanzo kusangana paine mabrackets aya kuti zvive nita. Hazvina kuipa mathematically speaking. Kunyora takati a plus plus a. Hapana kana chakaipa. But hazvidanzo because hazvizi neat. Saka for the sake of neatness in our presentation of mathematics, tinobva tanyora takati a plus bracket plus a. Saka plus na plus zviri kusangana. Typically speaking, zviri kusangana zvichimultiply. Why ndati zvichimultiply? Remember takataura isusu tichiti mabrackets anoshandiswa for multiplication. Saka a positive is multiplying a positive. But let us not take it in that way because it might confuse us. Ngatingozvitorai takati plus iri kusangana na plus. Kana plus isangana na plus, these are similar signs. And because they are similar, they are always going to be positive. Saka panapa zvisi kumeka sense. But let us look at our second generalized example. Ndopa muchaona kuti zvinomeka sense.
In our second example takuti isusu a minus a is also equal kana the same as a plus a. Panapa zvakumeka sense manje because pakusangana minus nani naminus. Minus naminus zvikasangana because these are similar signs, they are also going to be positive. Let it sink. Minus naminus zvikasangana zvichava positive kunyange iri minus naminus. Saka this is the beauty of this. Okay, tikatarisa maexamples edu kuti tione kuti zvinobuda sei. Our second example takuti isusu 4 plus 3 izvi zvinoreva izvo kuti 4 because plus na plus zviri kusangana the same sign, the plus 3 to give us what 7. All right, so this is number 1. Number 2 yedu iri kuti 8 minus 4. This is going to be equal to take note 8 minus 4 because minus na minus zviri kusangana similar signs zvoreva kuti panapa tana 8 plus 4. Our answer is going to be what? 12. This is going to be our answer. Saka panosangana masigns akafanana pachitipa positive. Kana tapa stage ino ishi, this stage this stage, tichabva revert back kana tichadzokera kune zvatadzidza earlier, takuzviedha kana kuzvisubtracta nenzira dzatadzidza before. What do I mean? Ndikandise number 3 panapa for the sake of illustration. Ngatiti yanga yakanzi minus 8 minus 4. Saka taiuya takanyora takati minus 8 minus na minus zvasangana saka ya plus 4. Then panapa manje takuchiedha kana kusubtracta nenzira dzatambodzidza. Tati susu kana alright, tichazvidzidza in the next subtopic, but answer yedu panapa inge iri minus 4. You are going to know why. Tichazvidzidza soon, don't worry.